Azviite mama zvamuri kutaura ndakuudza kubva kumba kuti chi nezuva maitaura izvozvo ndikutaura kuti hazviite chale ini ndakangwara kupfuura iwe wazvinzwa inzwa iwewe ukapinda mugedhi handiti kuzvinzwa unopfekedzinyedzera pane vana ipapo unongopfekenyedzera pane security here haina basa mari iripo iyi saka hazvitomboita inzwa chale iwewe unoziva kuti next month mari ndinoiwana ndozvinokubhadhara saka iye zvinezvi unongopinda unongopfekenyedzera handiti vanhu vapinda saka unopfekenyedzera uchipfekenyedzera wongopinda mukilasi wogara wongopinda mukilasi wogara amai zvamuri kutaura iwe mani hazviiteka kuti ndiende musina kubhadhara mari yacho chikoro bhadharai kana hafu ndichibhadhara hafu ndeiwana kupi asi ndiwaite toda kudya mukrisimasi toda kudya muholide toda kudya toda kudya iye zvinotarisa woni pinda munosumba nazvo ndapinda ndopinda nchiti kudii papa ndati unoita zvandataura chete iwe unopfekenyedzera mune vanhu imomo naiveduwe ndeiwana kupi mari yacho handi akangopinda achipfekenyedza achipinda ongopinda muchikoro ongopinda zvatopera kapusa sterei